Speaking during a ZANU-PF Politburo meeting held at the party's headquarters in Harare on Wednesday, President E.D. Mnangagwa issued a stern warning to party members engaged in public infighting and social media disputes. Achipere mushe mutungamiri wenyika ouya achiona aiwa vakomana vePolitburo, vakomana the ruling party vari kuexposa information ye-infighting iri kuitika mubatiro. Usana mashuka mudanyoka panapo notibva subscribe like or turn on the bell icon. Tichipinda panapa muna mumwe muchinzi comments underscore rising tensions within the party as factions vie for influence and power, unruly elements who are abusing various media platforms to cause alarm and despondence, while also sowing disunity and advancing misguided nefarious political agendas within the country and the party. Stand warned. Mnangagwa stated emphatically, the declaration highlights his concerns over how internal conflicts are spilling into public view, potentially damaging the party's image and unity. The president challenged the ZANU-PF members to actively combat any statements or action that distort the party's revolutionary principle. I challenge the party to resolutely oppose statements and actions that undermine or distort our correct line of the revolution. He urged, emphasizing the need for solidarity and coherence in the party's messaging. Ndo mashukuru kuda pana budget aiwa imimi sevaridzi with the party semi muringe muri members ayo amufanda ku expose zvinenge zviitika kuti aiwa zvinochitika mumba medu munomu munonosvika muenda kunzoko muno expose muenda kuita kuti aiwa vavenge vazive mashoko ari kuya panapa achisa runyararo achisa pits aiwa mu the ruling party yake achiona kuti aiwa vanhu vano expose ava vanoita kuti aiwa vasvibise kuti vatanishe zita ava ribata ravo vanhu vaziva hapana zviri kuitwa zivi muri kuitwa mahombwe asi ivo vane zvari kuronga. Mashoko ari kuyashita uko panapa atikaona achiadresiwa nemusi chitatu kuti moti kudii pamusoro pemashoko awa pinda comment section medu musana subscribe or like don't turn on the bell icon.